Muimbi wesungura vaAlick Macheso vashoropodza vanhu vari kushanyira chipangamazano wavo vaNicholas Zakaria kuti vangopa zvipo zvidiki nekuisa mapikicha pasocial media for malikes. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. King of Sungura vaAlick Macheso avo vakaberekwa muna 1968 uye vane mukurumbira nedamba refu ravo rakatengeswa zvikuru rinonzi Simba Radzo, iro richiri pamusorosoro munhoroondo yeZimbabwe. Vanoodzwa mwoyo zvikuru nevanhu vari kuenda kumba kwababa vavo vaNicholas Zakaria vachipa zvipo zvidiki zvakaita semagirosari vobva vatora mapikicha ekuisa pasocial media kuti vawane malavhu nemalikes. Muhurukuro itsva nevebepanhau reH Metro vaMacheso vakataura nezvekushanyira kwavanoita madzibaba senior lecturer Zakaria chinyararire vachivabatsira pasina makamera. Madzibaba Zakaria vakatora Alick Macheso aine 15 years chete kumashure kuma80s vakamudzidzisa kuridza mubhendi reKiyama Boys ndokumuumba kuva nyeredzi yaave nhasi nenziyo dzinoti mundikumbuke nacharakupa. Macheso anodaidza Zakaria kuti baba mumanzi uye anoti kuchengetwa chaiko hakudi kuti pasi rose rione. Nicholas Zakaria akatarisana nenguva yakaoma kusanganisira nyaya dzehutano dzakazoita kuti azoitirwa madonations including kupiwa motokari yemhando yepamusoro kubva kuna Wicknell Chivayo gore rakapera. Macheso's point: rega kushandisa vakuru nekuda kwembiri yepamhepo. Ruremekedzo rwechokwadi runoreva kubatsira zvinobva pasi pemwoyo kwete kukamera. Izvi zvinotiyeuchidza kuti social media inogona kumonyanisa mabasa akanaka kuita zviito zveudyire.